So Madam Boss is battling diabetes and blood pressure. Sister Omega Chamber exposed her after she pregnant, saying she is pregnant. A lot of people are now blaming weight loss journey yavo hanzi ndo iri kukonzeresa zvese izvi. I don't think kuti gastric sleeve, tummy tuck or a gastric balloon yavanoti vakaitwa can cause such. What is now confusing is Mega Chembere vakabvunza kuti mudumbu mapora here mune chironda. So ipapo Madam Boss vakati she didn't go through the knife. Is it because of hernia mudumbu rikunzi usati wapora? Chichecho chaicho chiri kunzi uchine ronda risati rapora rikuda kuti ripora, because as far as I know gastric balloon yavai explaina yaya inongoitwa pasina any knife kana kuchekwa kana kuita sei. It's just balloon yaunoiswa kanhu kadiki kaunongo insertwa inside. Oh, she's waiting for that kuti iribviswe here, because vakanzi nadoctor she can get pregnant after vapora. So vanhu vakanda vakutotaura kuti Taira akatinyepera because zvinhu zvacho hazvichatombomeka sense. Sister yake iri kutaura zvimwe, iye akataura zvimwe, but iri kuluza kwaakaita weight akataura kuti because of my health issues doctor vakamuadvisa kuti dai aluza weight. Is it because of diabetes? Now we are now questioning, because vanhu vane diabetes ndo vanoshandisirwa kana ndisingakanganise ndokuri kushandiswa drug rinonzi Mounjaro, Ozempic, something like that. Between the two pane drug one ipapo rinoshandiswa nevanhu vane sugar kuitira kuti vasarambe vachisimba, ndere weight loss iroro. Madam Boss, could you have gone for that? Because you're very diabetic and those drugs are actually being abused nevanhu vari kushandisa because they are meant for vanhu vane sugar. So your Madam Boss, from 99 kgs to 77, she made sure that kuti valuze that havana kuda kuzvistressa kuenda kugym and the like, so kabva vatongochoose option yekuti let me just go and do that a gastric balloon because of my health issues. So my health issues acho tatomabata kune sister yacho kuti it's because she was diagnosed with diabetes and also a blood pressure, which is not connected at all kunzi zvakauya after surgery. Vanhu vakawanda vakutoti surgery ndo yakaita kuti vazonzi vanzi vane sugar nichi. No, these two cannot cause such things, but reason yekutoti vatoluza weight and the likes, it was because of iyo sugar yacho nediabetes. Ndo ma-assumptions angu ndangoplasawo 1+1 ndikati madoctors I think vakaona kuti health yavo iri at stake ngavaluze weight. And obviously pamwe vakatopiwa go ahead nemadoctors because you can actually go for these procedures, and this procedures are actually quick and fast. And if you go on Google you can see my procedure actually you can take for 3 months, but I'm sure Madam Boss took a longer because one time I wonder, because the balloon can stay with you for 3 months or 6 months or 12 months depending nemari yako kuti une mari zvekuita sei. So netime yesei ina Madam Boss wonder and the likes, I think it's close probably to 6 months or so. So probably she's going to go with it for a year chayo andiziwe depending nekuti vakachoose yipi plan yacho. I don't know what you guys think, but vamwe vanhu vanenge vachingosuffer in silence. Sugar yakaoma, blood pressure is a silent killer. Unogona kutongomuka wakafa nayo BP, kunzi munhu akafa neBP. All the best in your journey. And sugar inongoda kuti ungocontrola diet yako, ndo zvazvinonge chingodai. Eat healthy, eat so and so recommendation. You can get a nutritionist anokuitira meal plans and the likes, then you'll be good to go. Hopefully she won't be affected kuti yavo isanyanyoite hysterically. BP, blood pressure ndo yandinototya, sugar worse. Let me know in the comment section what are your thoughts when you're here. So subscribe, please. Church Kumbiro, road to 30,000. We want to reach 30 very soon.